Rashi, paLive. Mama, iko madi mambo tanga mataurirana nawo. Ai, kwandati paLive. Nyacho nenoda kuenda pa internet rine. Vashambadzire baba vabhadhare Chikwereti kungwadza vanhu vakawanda munyika. Alright. Vanhu vanopetiite zvinopinda. Uya iwawa nemari yangu kurumidza paLive. Uya kuseri kwangu. Uya kuseri kwangu. Hausi kuda. Baya. Chitaureka nyaya yacho naye mama. Zibaba iri. Zidumbura rinaro iri. Zidumbura kudya huku dzevanhu rasingabhadhari. Indeta basa rekufuya huku ini. Kupfuira iro kuti ripate richidya huku dzandinenge ndapfuya inini mahara singabhadhare mari. Ndara kwamukudza mari ino ayo mumzi musadaro. Inoriponda. Ayo munoponda pa Facebook eri. Ayo. Komdara mundobhadhara mari yacho iri. Yarishambadze. Kupera kwemwedzi. Komukasavapa kupera kwemwedzi. Mama, hanzo ndizvo munopiwa kupera kwemwedzi. But iwawa, do you believe that I can hit you? I can blast you now. Yes. Handina basa inini nekuti kune nhingirikini, kune violence. Inini I'll blast you kusvikira warutsa huku dzangu. Munozonzi maita GBV kama mama. Kune gender based violence mama. Alright, ngachiita gender yekurutsa huku yangu. Muchingotaurira naye ka. Saka inonzi mudara mungasabhadhara mari tiri kukudzosai paFacebook. Mukono Zimbabwe sakuziva kuti inofanirwa kubhadhara. Nonsense. Muhuyu yachineri umu mukati. Huku yangu yakadya zidumbu rehuku dzekukwereta.